vagari vemusha weStone Ridge muHarare vakasara vane kutya nekukatyamara zvikuru mushure mekunge mbuya vakanga vati kwegurei avo vaizikanwa nekuti mbuya Simboti vakafira mudziva rehunyani iro riri pedyo neStone Ridge mavachifungidzirwa kuti vaita Zvemanjuzu. Chiitiko ichi chakauya mushure mekunge masvondo maviri apfuura mumwe mukomana wechidiki uyo aifungidzirwa kuti waitora zvinodhaka akafira mudziva rimwe chetezvo asina kusimira. Mutumbi wagogo Simboti wakawanikwa une machira eretso, izvo zvakaita kuti vazhinji vafungire kuti mbuya ava vakafa vachiita zvamanjuzu. Vachitaura navatapi venhau ve263 Times, vagari vemuStone Ridge vakati chiitiko ichi chakavasiya vasina neremuromo sezvo vaisafungira kuti upenyu hwambuya Simboti hungadimburwa panzira. Sama vamwe kwanisa kutsanangurira kuti chii chakanyatsoitika ino. Chitiko cha mbuya wainzi wadewa wakoturia mwesvi nezuro mbuya Stone Ridge akakacha muzani zvakaitika nezuro vakanozvidza mudhemu remaswegi. Demu itozo kuti swegi inobva kunotungwiza kuti inouya ichizara mudhemu. Saka mbuya vaita zvekurapa muStone Ridge munene. Vaitendawo zvemanjuzu izvozvo zvaitendawo vachiti ndoita zvekurapa ingoshambadzawo kwavari. Saka nezuro zvakazita chishandiswa munhu wese kombuya wakaenda wakashonga zvipfeko zvavo zvese machira emanjuzu zvese vakashonga vakangotozvidzawo mudhemu asizoti changa chaita pavari kana kuti vanga vakapoterwa here asitomboziva. Asi vaimbogara here vachimbouya mudhemu vachiita zvavo zvemanjuzu iwawo? Asandambosanganisana navo, ndaingoona vakashonga vari mumaraini vakashongawo zvimabhidzi zvavo zvemuhuro zvishoma zvavo izvozvo. Saka nezuro pavanga vari mudhemu vashaya vanga vakapfeka zvipfeko zvavo izvozvo? Zvipfeko zvavo zvese vanga vakashonga machira avo ese emanjuzu ese bhuruu nerecrimu white nemachuma yavo ese nemaoko ese makumbo zvese vanga vakashonga zvese vanga vakashonga. 2 weeks ago kurunzi kune mwana akafa zvakare muno muna Hunyani. Mungada kuti chiiwo kune mhuri yeZimbabwe especially vana vari kutambira mumvura? Hai, mhuri yeZimbabwe kune vese vari vana vese veZimbabwe ngavasatambira mumvura. Kuti mumvura umu mune zvamo zvirimo zvinotora vanhu ngavasatambira mvura yakangonaka kuimwa nekugezi. Ngatizive kushandisa kwatinoita mvura muZimbabwe. Kwete kuti tinonopinda mumvura pasingatenderwi. Kana pakanzi apa patenderwi vanhu ngavagare vatoswa kuti apa hapafanirwi kupinda. Kuti mumvura mune zvivamo zvinoraramira mumvura. Saka mutumbi wakatorwa nani? Mutumbi wakatorwa nevakayamasi David First mapasti 2 ndovakora mutumbi wese. Kazi yapolisi kumapasti 6 ndovazvitakura bhodhi zvoenda nayo. Asi muna Hunyani kune here vanomboitawo zvimwe zvemanjuzu wandiwo chete? Pana Hunyani sepanapa area panapa vanozvaka vemanjuzu vanoridza ngoma vachiita zvavanoita vachiita mabira avo muna muridzi muno. Saka totomboti vanhu ava devangarowa ngavasiyana nezvemanjuzu. Zvakaitika ndezvekuti ndingangoti kuno kuStone Ridge ndofunga tati garei uyo ndongomutora semuzukuru wangu. Zvakaitika ndezvekuti aibva kumhiri akatakura hunhu dzake, saka paive nevamwe vaitawo zvenjuzu vari parikova. Saka iye pakapfuura akandiona ndakagara zvikanzi sekuru endai munobatsirawo vazukuru venyu papi parikova pane zvavari kuona zvavandiita. Ndikati zvakangonaka muzukuru, ndichaenda ndonovabatsira. Saka nguva iyoyo haana kuzomira hake achibva achibva apfuura kuenda kumba kwake. Saka ndofunga izvo zvakaitika musi weSunday then nezuro tibva tanzwa kuti kune munhu awira pabhiriji. Saka hatina kuita pfungwa dzokuti pangave nemunhu awira bhiriji umwe wemuno muarea, nokuda kwekuti taiti kana ari munhu wemuno muarea anditi taikurumbidza kunzwa kuziva kuti munhu ndomuno. Saka takangofunga kuti munhu weSomewhere. Saka tati gare gare vachibva vauya mapurisa. Saka ndakaenda kunoona, ndichienda kunoona ndakamboda kuita pfungwa dzokuti nditaurire mapurisa kuti tadi kudhonza noti paive padhuze nepabhiriji. Tadi kudhonza tonatsoona kuti munhu uyo munhu here kana kuti haasi munhu. Nokuti vamwe vaiti haasi munhu, nokuti vakanga vakadonha
vakawira mumvura vakatarisa pasi. Saka chaioneka musana uyu, musoro wanga wakadai, makumbo anga akadai. Saka vanhu vainesikana kuziva kuti chi munhu. Maiguru ungakwanisa here kutitsanangura kuti chii chakaitika kuno nezuro? Nezuro nguva dzekuma 8 o'clock makuseni vanhu vakangotanga kutaura. Infact pane murume aibva kumhiri ndiye akafona kumaraini dzimba achiti zoni pane chinhu chandaona mumvura chinhu chiri kuita kunge munhu. Saka vanhu vamubatsire titese tionesana kuti chii. Saka taimi yakasvika vanhu ndokwavakasvika kutaura kuti aiwa chi uyu munhu just because anga akatinatira akatarisa pasi tiketi yanga akapfeka inge yakanyorwa kumusana kuti apisimidza. Saka vanhu vese vakabva vangobviriva kuti uyu munhu chete. Saka taimi idzodzo ndopatakabva tongotanga kuti munhu. Saka anga asingaoneke kuti munhu uyu akaita sei. Chakangokwanisika kuzikanwa bedzi nevanhu ndechekuti munhu ari apa munhukadzi because bvudzi rake raioneka kumashure nemaoko aya aioneka kuti uyu anofanira kunge ari munhukadzi. Saka taimi yavakaswera vari mumvura kuma2 pakazouya vesub apa ndo vakazobudisa ndopakazoidentifaiwa kuti ndigogo vatachigara navo muraini. Gogo vaitosikanwa havo nekutengesa nekuita sei kumiruko vaivanzoenda kumiruko vachinotsvaga huni vodzoka kumba kwavouyawopi. Saka nezuro vakazongouyawo vakatoonekwa vakasunga machira avo ndo avanga vakasunga machira ana manjuzu machira anopenya aya ndo avanga vainawo vari mumvura imomo. Taimi yavakabudiswa mhisi ndipo vakatoshama gogo simboti. Chakaita kuti gogo simboti pashaya kana 1 anotaura kuti kuno kugogo havako kumba inyaya yekuti gogo vanogara vega havana kana mwana kana murume wavakasoshaya kudhara ndekunga 10 years ago. Saka gogo hapana kanga ataura kuti ndivo vari missing kumba uku. Saka taimi yavakazobuda ndipo tikazoti vanhu vese ndigogo simboti ndokutobudisa kwavakaita gogo. Asi vangagara vachimboita zvemanjuzu zvavari kufungidzira kunzi gogo vaita zvemanjuzu ivo vaiti vanorapa. Handizive zvangu kuti vanenge vachiita zvechiita sei asi vaita zvemanjuzu nekuti machira vakanga vainawo anga ari ana manjuzu nezvuma zvavakanga vainazo nemunhu vakanga vainazo. muno kune vamwe here vamwe vari kuita zvemanjuzu kubvira kuna hunyani kubva kuna sekerodhi dzimara kusvika kutogeto vanenge vachiita mabira vachiita zvemanjuzu. Saka hazvitomboshamisa kuti vanopinda mvura anytime. Vandobva vachiita mabira kuchitombodya nyama kuchitombobikwa doro. Saka chitori chigemu chavo chanotoita vanowanda vanhu ivavo. Imimi ndikuona mukuita zvefishing apa mumadziva anenge vamwe vacho anenge achinzi akafira vanhu hamunzwiwo kutya here sevanhu? Zvinoitika manje mumadziva kana usina dhimoneremo kana usina mweya tsvina unoteerana nazvo muna chinombotyisa tatombojera tongoita fishing zoita hatitombotarisa kana uchitsvaga hamutorina nyangwe pachinzi pakafira munhu nezuro munotongouya pakafira munhu nezuro apazoita zvakafanika papa 2017 ariona chidzongera atomufira munhu ipapo. Saka tinokondinya kutaura. Ndiapo mashoko amungada kupa imimi kumhuri yeZimbabwe especially vari kuita zvemanjuzu zopedzisira vakufira mumvura uye zvine vamwe vana vari kutambira mumvura? Mashoko andida kupa kumhuri yeZimbabwe especially kuita zvemanjuzu avo sort of business. Vane vanhu vanenge vachishandira vaya vanenge vachiyedera kuti ndikapinda mvura ndinokwanira laki ndikapinda mvura ndinokwanira zvakati especially vanhu vaya vanenge vachitambudzwa vaya. Saka vanenge vachitsvaga mushonga kati vanenge vachitsvaga chibhoi chavanenge vachitsvaga mvura. Saka ndokurudzira ndinopa kuti kuna vaya vanenge vachingopiwa mikunzi zvinhu zvako zvinofanira kunge tichienda kunozovana mumvura yavasiyana netsika iyo ndozvinokonzera kuti vanhu vafire mvura because vane zvavanenge vachitaura. Dziva rahunyani nderimwe remamwe madziva anotyisa zvikuru sezvo makore apfuura kusvika pari zvino riri kuisa upenyu hwavazhinji parumananzombe.